angoti vanhu vemabvuku neta fara zvigorano zvikufarwa because zvanga zvakaiswa na honorable Sakupwanya. Saka chandinoimba ndechekuti vanhu vazhinji zvaiitika ndezvekuti dzimwenguva anogona kwakapiwa zvinhu kana kuti mari kana kuti chii Sakupwanya vachifunzwa kwachavhotera. Saka zvinhu zvese zvawakaita izvi I think kwandiri hangu manzira ndozvita inofanira kunge iri vhoti bhaiyo waifunzirwa kwachavhotera. Hi, so come back Parukzai TV. Pano pakurirai maupdates ezviri kuitika zvamanje manje. I know kuti musi 23 August ranga riri zuva guru apo patanga tine maelections edu. Asi vazhinji vanoda kuramba vachinzwa kuti zviri kumbofamba sei chichiri kuitika. Tiutanzwa mapresidential elections. Stay tuned guys, gara wa subscribe Parukzai TV. Pano patinokupai maupdates manyama ezviri kuitika musi nenguva each and every time. Uyezve usakangana kutena on the notification bell so that when we upload another new video, you are the first one to be notified. Makusena anayo ndinoenda kubatrai panapa. Now we are Scott Sakupwanya. As we all know kuti Scott Sakupwanya ari kutrenda zvamanje manje nokuda kwekuti akadyiwa musarudzo dzanga achitarisira kana kuti musarudzo dzanga achikwikwidza. Asi takaona kuti pane audio iri kutenderera yekuti Scott Sakupwanya ari kupromisa kurova vanhu, ari kupromisa kuti matransport ambomira kufamba kumabvuku kuvasafisa because anoti iye vagari vekumabvuku vakavarasisa, but he is the video vagari vekumabvuku vabuda ivo vachitaura in response pane zvaaitaura nezuro achiti iye vagari vekumabvuku vanga vachiti isusu hataikwanisa kuvhotera Scott Sakupwanya because aiita vote buying. Kuita kwakwe kwaaiita takamuona kuti munhu asina chido nevanhu. Guys, tisingadi kupedzerai nguva, tingozvionereiwo pavideo iri mozoita zvamunofunga mucomment section. Usabva panapa usina kubaya subscribe button please. Ndingangoti vanhu vemabvuku neta fara zvigorano zvikufarwa because zvanga zvakaiswa na honorable Sakupwanya. Saka chandinoimba ndechekuti vanhu vazhinji zvaiitika ndezvekuti dzimwenguva anogona kwakapiwa zvinhu kana kuti mari kana kuti chii Sakupwanya vachifunzwa kwachavhotera. Saka zvinhu zvese zvawakaita izvi I think kwandiri hangu manzira ndozvita inofanira kunge iri vhoti bhaiyo waifunzirwa kwachavhotera. Nekudaro hazvinoitika saizvozvo. Chimwe chinhu chandingangotaure ndechekuti vanhu vekunoku vaneta vachada bato riripo. Saka ndo rizeni yandinofungidzira kuti yanyanya kuitira kuti vanhu vatadze kuvhotera munhu nekuda kwekuti wakaisirwa zvigorani, nekuda kwechikafu chaipiwa kumaRari, nekuda kwemamwewo mahamba waipiwa. Tikatarisa kunoku honorable wakambotiunzirawo mufesi uyu anonzani weboxing. I don't think kuti pane chinhu chinobhenefita vanhu kuburikidza nekupiwa munhu anenge achiita nezveboxing. Isusu hati kutarisira vanhu vekunoku zvinhu zvokuti tikwanise kudya mumba, tikwanise kurarama. Ndingangoti nekuda kwemaresults atakaona nezvaitika ndo zvakonzera kuti zvigorane zvitese zvivharwe. Asi chinhu chati kutarisirawo kuna MP wacho wahwina even aro triple C. We are expecting kuti mvura chatange kubudawo mumatips. Chimwe chinhu chati kutarisira ndechekuti vana vari kuenda kuchikoro vakwanise kuenda kuchikoro vasingasangani nemachallenges. Kukorera iri kukonzereswa nekuda kwemasweja ari kungowanika pese pese kunoku. Ndingangoti ndo zvimwe zvezvinhu zvikutarisirwa navanhu vekumabvuku netafara. Chimwe chinhu marodzi edu hongu ari nani, but tikutotarisirawo marodzi ari nani kupfuura atinawo. Tozoti ndingangoti transport kunoku inoti nhetsei inodhura. Saka dai wakwanisawo kuti pavanenge vachigara wereivha kwavanogara ikokoko wataurawo isu nechekuita netransport, wozana kumabvuku kuenda kutauni $50, kuenda kudzoka $50. Kana usingatoshandire mutauni uchishandira outside town, zvakutorewo kuti sometimes unotokwira $2 kana $3 kuenda kutauni. Mari yauri kutambira uri kutambira maRTGS. MaRTGS hakwanisi kutoti munhu kana wapiwa mari woconvita mari iyoyo muZimbabwe ndemekutenga mari woda kuisa futi kumaUS. At the end of the day kana munhu ari kutambira mari hazvine kuti utambira mari kumaRTGS, kwaiconvita unongova kutenga kana 10 loaves dzechingwa. Saka izvozvo zvitu kuti dai zvakwanisa kuonekwa zvagadziriswa. Chati kungotaura ndechekuti vanhu vekumabvuku taneta nevanhu vanotinyepera. Whoever ari kupinda zvaanenge akapromisa vanhu kana akapa any promise kuvanhu ngaisadziswe. Hatisi kuzotarisira kuti ndiani apinda, whether ukatadza kuva kudhiriva zvaunenge wataura
kungo chinja because ina unenge ngori ponde kuti ndisudamo ya not delivery saka ndangoti ndo zviri kuitika kumafuro asimi mungome mimi mungaita here ruzivo rwekuti anga achivhara apa pa kukiya makuseni nekuzopavhara manero ndiya ndingangoti pane ma youth anga achita basa iro rekupiwa makeys but ma youth angari ndingangoti angari kusaidi la honorable Scott saka nekuda kwekudaro wanenge achipiwa command kuti itai so saka ndofunga nekuda kwekuti honorable onoti wakadyiwa ndozvaita kuti vaita sei wawape chi command kuti wakomana musaita sei sasa kuro zvikuru kana ikombo ita nekuchanzwa nemabvuku vari kuda kurohwa kurohwa ndingangoti nyaya yekurohwa hazvishamisi muzimbabwe kuti vanhu vanorohwa muchirombe kungovavhota zviri kuitika kwese kwese but chandinoziva ndechekuti haurovere munhu kuti avhota because kuvhota isarudzo munhu wese kana achivhota zvikoreva kuti is either ari kuvhotera munhu aripo kana kuti ari kubvisa munhu aripo its a choice inoitwa nemunhu kana iri nhau yekurohwa unoroera munhu kuti avhotera batura ari kuda here saka tamboendere kumaelections in the first place because kana uchituri kuenda kumaelections timinzi kokuti vanhu chuzai munhu wamunoita sei wamunoda saka kana munhu achuza iwewo ukandibvunza kuti uri kuda kukwira kombi nekukwira bhazi ndokudzwa kuti ndoda kukwira kombi wozonditi wakwirirei kombi wodondiroera kuti wakwire kombi iwanditi chuza saka I don't think kuti pane reason yekuti munhu anoroerwa kuti achuza zvapati anenge achiita ndikunzwa maaudios mawhatsapp groups masocial media kuti vanhu vari kunzwa kuda kurohwa vanhu vari kunzwa vari kuda kutya sei but ndingangoti vanhu hatisi kutya hedu kana vari kuuya ngavatouya vakazvitemba because munhu ese anenge achitomirirawo kutoti ndikuya kunorohwa saka anenge akatogadzirirawo I don't think kuti vanenge vachingosvika nekungorohwa vanhu vakangomira tanoita nekuchichidzirwa ndozvavanenge vachitoita vanafazi maorganization ese ari kunzi anofamba achiudza vanhu zvekuita I don't think kuti zvinoshanda because maelections anomboitirwei iright yemunhu to choose.